channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. One man's comrade can be another man's problem child. One man's comrade can be another man's nuisance. Why do I say this? For the last few days and few days ago, there was a man, or there is a man who has been making news headlines. Your guess is as good as mine. First, it started with a political meeting at the ZEC offices, Zimbabwe Electoral Commission. The meeting did not go ahead. Why? Because he disrupted that meeting. Followed by a peace pledge ceremony. He was also there. And for those that were following live streaming and other live broadcast, you saw it all. His name is Francis Dana. He is part of the hashtag 1980 freedom movement. We followed him to find out why. Is he a madman? We have read some of the comments that you were sending. Is he a normal person? Is it the ideology that he is following that is making him behave like that? Dr. Dan Makadi zvenyu anzi manetsa patao varume hatina kunetsa tinoziva marights edu tauyawo tasimuka semasvikiro enyika nenguva tichiti taakuziva toda kudzidzisa vana nyaya yechinhu chavo but marights enyu haasi kutsimbira nemarights evamwe isu hatizivi marights evamwe kana tisina kugadzirisa marights evana vemumusha tiri kuti sevana vemumusha ka tinofanira kuwanikwa takasununguka tichitandara zvido zvedu nezvinotinetsa zviya tizvikwanise kuzvibuditsa pachena kana tiri pamberi pevakuru vedu. Handika tinavo Dr. Dana tavatera, as you have said, by public demand. Let's watch this video of what happened at the peace pledge ceremony at HICC. I hate individuals and I protest and I shall protest and I shall always protest. You have to take me out of this room because that is out of order. We cannot be addressed by a woman who was accused and who was saying only an earthquake can stop these elections when we were raising our grievances as the people of Zimbabwe legitimately crying for an address of a free and fair election. We will not accept, I will not accept to be addressed by Madam Chikumba, who is bad and who is clearly out of order, who has failed to do a voter's role, who has failed to do the basics of a free and fair election, who is less than a grade 1 good teacher, who cannot do a register before a class lesson. We will not accept, I will not accept. You have to take me out. You have to put me out of this place. You have to finally take me out. Because this is out of order. This is the problem of this place. This is the problem of this country. That you are abusing me. You are abusing me. mazvionera mega ndokuita kwava Francis Dana uko vakanga vakokwa kuuya kuHICC kuzonyorawo pasi kutsinira kuti aiwa musarudzo dza2018 tichange tichiita murunyararo, asi tingati runyararo here rwavakaita. Saka Dr. Dana tingati
maitiro amakaita paipai imauya kuzosaina peace pledge ane chekuita here nekusimudzira runyararo nekuti takana kunge pakatotanga kutiita nyonganyonga. Isu tinotaura kuti hatidi kana kuti zviya zvinotaura zvinonzi muchirungu choreographed peace. Hatidi kunyengedza, hatidi kureva nhema. Kana baba vachirova vana vavo musha, vaenzi vakauya vananga vasanyepere kuti baba vedu vakanaka. Pauya vaenzi ipapo, pakaungana vanhu ipapo, chokwadi ngachitaurwe chibude pachena. Saka isu tikutaura tichiti chakanetsa chinhu chekutanga ndechekuti paya ndanga ndisati ndatanga kutaura, asi ndangaida kuti sezvatanga takumbira kune vakuru veNational Peace and Reconciliation Commission, tanga takumbira kare kuti program yanga yaitwa hatina kuwirirana nayo semapato sema-political parties, nekuti hatingasaine tisati tataura, nekuti zvatinoda kutaura ndo zvaifanira kutanga shungu dzedu dzapfuchunurwa dzaputika. Uye pane chimwe chinhu changa chiripo ndechekuti vacho vaiita political violence kana kuti vakuru vepolitical violence vaMnangagwa nevaChiveka vacho vairamba kuti maelections aitwe muchirunyararo, vacho vairamba nevainetsa vachiramba kuti hakuna mumwe munhu anofa akatonga muno munyika, vakaramba kuuya kuchiitiko ichi vachishora chiitiko ichi. But vakatumira kamunhu kuti ndanotimirira iwochi hazvigoni izvozvo kuti munhu atumire munhu pane chiitiko chakakosha kudaro. Isu tiri kuti isusu sevamwe vese vemhuri yeZimbabwe tiri mavictims, tingoriwo vairohwi. Tisu tinonzi tinoita guarantee peace pakuti chii. Isu toda kuti vacho vaitaura nemanyawu yavo vaMnangagwa ndo vaitaura pachena vachiti ini Mnangagwa muZanu-PF yese ndindakasara muHarare Mugabe atiza kuti ndindakasara ndega ndichiti hazvigoni kuti tibude pachigaro vadyiwa naMorgan Tsvangirai. Saka isu tiri kutaura kuti vacho vakuru venyaya dzekuraiswa nekuita sei kwevanhu ndo vaifanira kuuya vachibuda tichivataurira pachena tichiona veshuwa vanhu ava vapinduka. Asi vakuru ava vamuri kutaura sepfungwa dzenyu kuti ndo vakuru veviolence, handiti vari kuti iwo sezvo ndave pachigaro kudai so zvakaitika kare ngatichipindai mune chimwe chikamu chitsva, chikamu chisina noise, chikamu chisina political violence, chikamu chisina kuchichidzira. Isusu tiri kutaura kuti baba ava vari kutaura zvenhema, nekuti tati kana vachida kuti izvozvo zviitike sezvakambotaurwa muinitial peace pledge meeting yakarambwa nevanhu vevanhu mapolitical parties enushadi vakazosaina sei, vakabhoiramba kare vachiti Mnangagwa naChivengwa nevamwe vake ngavauye vataure pachena titarisane navo tichitaura zvatinoda tichiona kuti shuwali havachava offended, shuwali vave tolerant, shuwali vave vanhu vatendeuka uye kuti vave vanhu vapinduka. Saka isu tiri kutaura kuti kana ivo vasina kuda kuuya nekukoshesa nekuremekedza nekuzvidukupisa, tiri kutaura kuti varume ava vasati vatendeuka, varume ava vasati vapinduka, nekuti varume ava ndivo vanofambisa chirongwa ichi, ndivo vachiri kugadzira chirongwa chekururuka inonzi election rigging iri kutoitika. Zvinonoza kuti ZANU-PF haisati yatendeuka sezvatakamboona zvinoitwa kuGermany inonzi Nazi Party. Nazi Party haichadi kuonekwa zvakare nenyaya yekuti yakatadza kutendeuka, yakatadza kushanduka kuti ifambirane nezvido zvevanhu. Kana uriwe victim uri kudedza akakurova kuti uya utaure utarisane neni pamberi, aifanira kunge akazvidukupisa akauya kuratidza kuti akunzwisisa, nekuti ava ndo vatirongoti vakuru venyika, asi havasi vakuru musarudzo iyi. Musarudzo yatasangana nayo munhu wese akaenzaniswa, tiri pamakwikwi, tiri pastarting line. Saka hapana anofanira kuita mukuru kupfuura umwe, hapana anofanira kuzvikoshesa kuti ina handiiti chakati vamwe ndo vanoita chakati. Ndosaka isusu takaona kuti vaMnangagwa havasida kuuya kuoccasion, takatumira mumiririri tikaramba kuti president wedu aiswewo pachidanho chakadaro kuti apinzwe kungonosainiswa chinhu. Ndosaka president wenyu asina kuuya kupeace pledge. President edu havana kuuya kupeace pledge because taizviziva kuti varume ava havasi serious about peace. Handiti, alright, regai timbotaura nezvebato rinonziro #1980 freedom movement. Tozodzokera panyaya yatatanga nayo. Bato #1980 freedom movement rakatanga rini? Bato #1980 freedom movement ibato rakatanga tingati January February 2018.
gore rino ibato ratakatanga kuona kana kuti rakatanga kuongorora maitiro kana kuti mafambiro anga achiita nyika maererano neinonzi new dispensation. Nekuti iyi new dispensation izwi ratinoda kutsanangura rekuti zvakafanana nechigaba chesimple yatinongoti idispensa rugaba rwekuti chapinda imomo wedha masese wedha isipo wedha ishuga rinongobudisa zvadispensa ndoinonzi dispensation. Hazvishamisiri ndakona mamwe mapato achiti aiwa isu tisu toda kuita new dispensation isu hatitombodi kunzwika tichinzi tiri new dispensation nekuti dispensation inongotora zvabva kumwe ichizvida kuzviita kunge ndo zvavo ndo dispensa haina chainogadzira inongobudisa. Saka dispensation takanetsana nayo kana takaona kuenda kwayo kuti yatanga zvisiri izvo painotanga muspeech yavo vamunangagwa musi wekutanga vachivimbisa kuti vava kuda kuita inonzi compensation yevachena maererano neminda nenyika neivhu redu. Compensation of my white farmers tikaiongorora tikaitarisisa takatora nguva yedu tichiongorora matauriro nemitauro yevarume ava tikabva taona kuti varume ava vakudzokera kumashure varume ava vakudzosera nyika kumashure nekuti vakuchida kudzosera nyika iya yakamborwirwa nezviya zvakambowanika mukurwirwa kumaoko evachena. Ndozvatakaona nekuti tikabva tatarisa constitution yedu tikabva taona kuti section 72 yeconstitution haiwirirani zvekare nenyaya yekuti Zimbabwe iripe vachena maererano nevhu nenyika yedu. Tichibva tatarisa zvekare tikaona kuti vamunangagwa vari kuda kubata vanhu kumeso vachiita chinhu ichi vanhu vasati vanyatsonzwisisa nekuti constitution yedu yaitaura kuti taifanira kubhadhara madevelopments chete asi ivo vanga vatova muchirongwa nerweseri vachida kuti vagadzirise nyaya yekukombenzeta varungu nekuti ivo vari desperate kana vane shungu dzekudai vakwanisa kuzowaniswawo zvikwereti nevenyika dzekunze. Asi tinorambirana tichiti nyika yedu haingatengeswi maererano nekuti tikutsvaka zvikwereti. Pandakaverenga bepa renyu ramunoti green book the literal green book ndiri kuona zvakawanda zvakanyorwa mukamo zviri kutora nezvedonzvo rechimurenga. Handiti hamusi kutora here zvinhu zvezanu kuzvigadzirisa kuchita zvenyu right? Isu tinotaura tichiti ZANU PF nehashtag 1980 freedom movement mapato akasiyana. ZANU PF mwana wehashtag 1980 freedom movement anokuita mwana sei? ZANU PF inotora pfungwa dzayo kubva chimurenga chechipiri. Hashtag 1980 freedom movement iri kutora pfungwa dzayo kubva muchimurenga chekutanga. Maprinciples anoshandiswa kana kuti donzo riri muchimurenga chekutanga rakatosiyana zvakati nyanyei nedonzo rechimurenga chechipiri. Vana vakatorera chimurenga chechipiri pamusoro vakati rasikei pane zvanga zvakagadzirwa nemasvikiro ekutanga mbuya nana nasekuru Kanguru nekuti tiri kutaura kuti chimurenga chekutanga ndo chaifanira kutungamirira Zimbabwe kana kuti kuvambwa kweZimbabwe asi chimurenga chechipiri ndo chakazounza maideas anonzi Marxism ndo saka takazoona chitaya panational flag yedu Leninism. Izvo zvinotaura maererano inonzi strategic withdrawal zvinoreva izvo vanodzidzisa principle yekuti kana waneta nekurwa nemuvengi unombopotawo wodzokera wodya naye. Zvinoreva izvo kuti 1980 freedom movement inorambirana nechirongwa ichi kuti mbuya nehanda sekuru Kaguru vanorambirana nenyaya yekuti ZANU PF payakatanga Longest House Agreement vakabvumirana nevarungu kuti vane independence isina kutonga paupfumi kuvanhu vatema isina kudzosera vanhu vatema nyika yavo neivhu ravo. Izvi zviro zvinotaura zvega zvichiti isusu we are a super party than ZANU PF because ZANU PF inoda kuramba ichimbunyikidzwa kuti ipe vana zvakarwirwa hondo yekutanga yechimurenga nambuya nanda chinova chimurenga chekutanga. Saka chimurenga chekutanga hachisi chimurenga chekutsvaga simba rekutonga chepolitical power. Chimurenga chekutanga chakangotaura chete chaibva kuna mbuya nanda vanga vasiri madzimambo nevarwi venguva iyoyo vakangoti nyika yakanganiswa nekuti madzimambo yes vachiri kutonga asi varungu vabata upfumi hwevana ndobva vati hondo ngairwiwe. Hondo yakarwiwa yekutanga inonzi economic war. Saka isu sebato re1980 freedom movement
tinogwisana navo Mnangagwa nekuti vari kuti Zimbabwe is open for foreigners. Vari kuda kudzosa varungu. Varungu vadzoka mukwasha waIan Smith panonzi pamacheke vachidzosera vachena bheki kuminda yavanga vakatora muupambi. Saka isi tiri kutaura kuti kana zvadaro zvakurwadza vakafira muchimoyo, zvakurwadza vakafira munyadzonya, zvakurwadza vana Mbuyana Nhanda nana Sekuru Kagwe vakafa muchimurenga chekutanga, kuti ko voiteizve vodzosera zvishoma zvatanga tambowaniswa kumashure. But varida kudzosera because Zimbabwe should not be isolated kune dzimwe nyika, because even ukatasa kana China inochidzana nekuwest, ukatasa yewest inochidzana nedzimwe nyika ingasenzi iri yega here isina dzimwe shamwari dzainenge isenza. Right, kushamwaridzana kwenyika nenyika hakusi kupanana nyika. Kushamwaridzana ushamwari, asi kuti hakusi kupanana nyika. Chandoda kuti kudzidzisei baba ndechekuti ivhu ndiye munhu anobva muivhu, uye kuti ivhu ndo munhu. Haukwanisi kupatsanuranisira munhu nevhu rake. Zvinoreva kuti munhu akabva muvhu, munhu anodzokerera muvhu. Mapfupa edu nemapfupa emadziteteguru edu anodzokerera pai? Muvhu. Hatitauri Zimbabwe kana tisina ivhu redu. Vaiti vamunoti vana China hakutombotengeswi munda, hakutengeswi plus, hakuna maJapanese ndo vanga vakabata kana ndo vanga vakakonka China. Hakusina kana muJapani mumwe kana ane 1 hectare yemunda muChina. Saka zvinoreva izvo kuti isu kana tisingakoshesi nyaya yekunzi tinoti tinoda Zimbabwe tingori nemaspaghetti road, tingori mumabullet train, tisingatauri nyaya yevhu nenyaya yenyika tinenge tichirasika. Alright, ngatiti mimi vaMugabe vabva hazvinene kuti vabva sei, toti vabviswa nevhoti, vabviswa nani, vabviswa nei, vadanha ndo vapresident veZimbabwe. Chinhu chamungatange kugadzirisa 1 ndechipi? Mamuofisi. Right, inini handingapindi muofisi nekuti muofisi tagara tambosarudza kuti dai yambopindawo madzimai, mai meubva dzapasi ndo vatakati vapinde muofisi. Asi ini semutungamiriri webato ndinotaura chinhu chekutanga chatinoita kana taa muofisi. Chinhu chekutanga chatinoita samuofisi yamai meubva dzapasi sematauriro atinoita ndechekuti vana havasi kutsvaga basa, vana vari kutsvaga mukana. Asi vana vari kunzi havasi maZimbabweans nekuti havana nyika, havana chavanoti chavo. Munhu wese ari mudiki nekukasika nekukurumidza asvika 20 years zvichienda mberi ngaawaniswe pekugara pachena, pekuvakira pachena. Ndo chinhu chekutanga nekuti chiya chiri kunzi kutsvaga basa. Vanhu vari kutsvaga mari kuroja, chiri kunzi kutsvaga basa. Vanhu vari kuba mari yekuti vavake dzimba. Saka isu tikutaura kuti zvese zvamuti munoda kutsvagira vanhu basa kuvabata kumeso nekuti chavari kuda ngati ndo chatiri kuvapa. Saka isu hatisi kuda kupai mabasa, tinoda kupai chamunoda kuita kana mawana basa. Saka chekutanga chatinoda kupa vana izi tinoda kuvapa chinhu chavo. Vana ngavawaniswe pekugara. Ndosaka tino polisi yedu inotaura ichiti 20 kilometers radius mataundi ese, 20 kilometers dzakatenderedza mataundi ese dzinofanira kuwaniswa vana vedu kuti vaone pekugara. 10 kilometers around every highway inofanira kupreservewa, inofanira kuchengetedzwa kuti ipiwe vana vawane pekugara. Tobva taisa maroads, tobva taisa magetsi munzvimbo idzodzo. Paita kaconfusion pana Meobva Dzapasi ndo presidential candidate for 2018. Yes. Where hashtag 1980 freedom movement. Yes. Imi muri president futi. Ndati takasiyana maitiro nana ZANU-PF. Isu tunotarisa principle yechimurenga chekutanga. Masvikiro akasimudza chimurenga vanga vasiri madzimambo nemadzishe enyika iyoyo enguva iyoyo. Mbuyana Nhanda Sekuru Kagwe vanga vasiri masoja kana vanga vasiri muutongi hwenyika yenguva iyoyo, asi ndo vakasimudza chimurenga chekutanga. Saka zvinoreva izvo kuti kana tanga tina Mbuyana Nhanda Sekuru Kagwe, zviri kureva izvo kuti kuna Mbuyana Nhanda ndo Meobva Dzapasi, Sekuru Kagwe ndo Francis Dana.
zvinoreva kuti chimurenga chinotangwa nemasvikiro achifamba ari pamwe chete. Mbuya Nanda haasi pamusoro pasekuru Kaguru, sekuru Kaguru haasi pamusoro pambuya Nanda, asi nenyaya yekuti tiri kunofanira kufambisa maererano neconstitution yedu, mbuya Nanda ndo members dzapasi ndo vari kufambisa vakamirira kuhurumende. Mati members dzapasi ndivo vakamira sambuya Nanda spiritual leader wedu movement ye 1980 freedom movement chinhu chero. Muri kutaura kuti mbuya Nanda vakamuka pana members dzapasi. Isu tinotaura sema spiritual leaders, tinotaura semasvikiro, tinotaura semasvikiro enguva ino, tinotaura kuti isu tisu takapiwa izwi sezvatinonyora kana muchiona pa little green book, takapiwa instruction yakanaka iyo kuti yakachena kuti vana ngavadzidziswe mitemo 11 chete kuti vakwanise kuzotora nhaka yavo nenyika yavo. Alright. Ko pakabuda zvimwe munhu achiti inini ndini mbuya Nehanda, teerai zvandiri kutaura izvi, apaite confusion here baba. Because imi muri kuti ndo zviri apa pana members dzapasi, imi muri kuti sekuru Kaguvi vari neko. Kuenda kauyewo nhasi ndichiti sekuru Kaguvi vari kunditi ita zvakati nekuti nyika yeZimbabwe yakanganiswa. Apaite confusion here baba. Chakanakira zvinhu izvi ndezvekuti isusu tabatiswa mweya watinofamba nawo, ndosaka tichitaura kuti tinotaura nemweya unofambisa nyika, mweya waMwari, mweya watinotenda futi, mweya waJesu Kristu, mweya watisimudza, mweya waMwari nemweya waJesu Kristu. Mweya ndosaka uchiti kana ukabudisa pastor panapa unogona kuona mwe pastor achiparidza shuka rimwe chete riri kwariri. Zvatinotaura ndezvekuti isu hatipokane nemunhu anogona kumira achiti ndiri svikiro renguva ino, asi isu tiri kuti chinodiwa ndechekuti ko kana svikiro richitaura rinobuditsa here izwi rinoratidza kuti rabva kunyika. Saka isu tiri kutaura kuti hatitye kudzinzwe mumwe munhu achitaura kuti ndabva kumidzimu yenyika, kana ndabva kupasi penyika, kana ndabva kune mweya waMwari wenyika, asi ngaataure kuti anowirirana here pane zvinhu zvatinotaura izvi, kana achipokana nesivota zavo kuti haasi kubva kwatinobva. Okay, tiripo live tina Dr. Dana vanotungamirira sangano hashtag freedom movement, hashtag 1980 freedom movement. Vanewo zvakare green book, the little green book rine zvinangwa kana kuti donzvo rezvavanoita, rinoti hanzi rine mitemo ye11 yechimurenga, 11 commandments. Rakatimbobata one of the 11 commandments. Hanzi hashtag number 3, hatichazoteerera kana kutendera pfungwa dzevabva kure kana mapato emari enyika dzokunze nemakambani makuru ekunze zvinopikisana nechimurenga. Muritaura kuti chimurenga achiwirirane ne open for business. Kuti especially open for business vakomana vanoda kurova mari zvavo. Open for business kungotaura, but tiri kutaura tichiti hatitenderi kuti munhu abva kunzewo auye atipe pfungwa inozopikisana nezvatanga takanangana nazvo muchinangwa chechimurenga. Nekuti chimunangwa chechimurenga ndechekuti Zimbabwe idzosere upfumi hwayo kune vanhu vatema. Zvinoreva zvekuti zvakafana nepolisi iri kutaura ichinzi kombansetai vachena minda kuti mwane inonzi international credit, haiwirirane nechinangwa chechimurenga chekutanga. Saka isusu sevanhu ve1980 freedom movement tinofanira kuziva pfungwa iyi kuti hatiigamuchiri. Namo ngaiuye zvayo amai havarodzwi. Ngatimboti kuna producer wangu kana paine views and comments tipei kunoku timboaverenga timbonzwa kuti zvakamira sei. Kana paine vane mubvunzo kuna Francis Dana pamusoro pesangano ravo kana kuti bato ravo rezvematongerwo enyika, tumirai. Rega timboti manifesto, hanzi manifesto for warriors, comrades, veterans, hashtag 1980 freedom movement, Operation David. Ndokuti tiyabuzike ati pana Operation David ndikona pa front page yemanifesto yenyu. Right. Nyika ino yanetswa neubhuru. Ubhuru ndokuti uGoliath. uGoliath hwakatanga kushandiswa nevaenzi vaMugabe. Vachiti zvavanoda nezvavanoda chete ndo zvinoitika muno munyika. Nyika ino chinhu chavo. Ubhuru hukatorwa hukaendeswa pasi pava Mnangagwa navachiwengu. Vakatodeclare kuti nyika ino inofanira kunge nedzimwe nzvimbo dziri overseas dzakaita sana Chiadzwa.
pachitouraiwa vanhu vakataura kuti Chiadzwa haisisiri pati yeZimbabwe, private property inofamba Chiwenga naMnangagwa chete. semuchiti vakati private property ndo zvinotaurwa zvichinzi ko vakadya madiamonds. Vana vese vanga vakufamba ingwani vachidya madiamonds zvakanaka. Asi vanhu 6 semataurwa vakaitwa namai Mujuru, vaMnangagwa, vaChiwenga, veCIO, vaChiguri, vaMugabe, mai Mujuru vakapanana maconcessions vachibatanidzana nemachina vakati Chiadzwa nemadiamonds eChiadzwa ambocherwa nevanhu ivavo nemakambani iwavo kana nemaindividuals ivavo. Zvinoreva zvokuti pane hubhuru munyika muno hwakuchida kurwiswa nemunhu anotaura nekumirira vanhu sambuya nasikuru Kaguvi anorambirana semarambiro akaitwa nemadzimambo enguva yeneni achimisana naGoriath achivataurira pachena kuti nyika yakanganiswa. Saka zvinoreva zvokuti munhu anga asiri komanda wehondo mbuya nani akasimudza masoja kuti ngachirowe Chimurenga. Ndo strategy kana ndo nguva yatasvika yatiri izvezvi yekuti taneta naGoriath, taneta navo naGoriath avo vakuchida David anorwisana navo nekuti vana vatadza kudya nyika yavo nenyaya yevarume avo. Ndo zvazvinotaura kana tichi Operation David, ndo mataurirwo ainoitwa. Okay, muri kutiwo zvakare hanzi tiri kubva mupfungwa yekutsvaga mabasa tichipinda mupfungwa yekuvhura mikana yevanhu vatema, upfumi kuvanhu vatema. Isu hatinyari kutaura kuti tiri bato rinomirira vanhu vatema. Kune mamwe mapato akasununguka, ndosaka pane mapato akawanda vanokwanisa kumirirawo zvido zvemamwe magroup. Isu takanyanya kutarisa chinangwa chekuti vanhu vatema maererano nechimurenga chekutanga vadzoredzwa nyika yavo, vadzoredzwa upfumi hwavo. Saka hatipo kuti tinyanye kubata kana kuti tinyanye kuongorora nyaya dzevachena nekuti taona nevana ZANU-PF ndokava vari kumirira vachena. Mapato akatomirirwa even vana MDC vari kumenyawo kumirira vachena. Pane zvinhu zvakawanda. VaMnangagwa bvudzi ravakadhaya musoro tema nerechena rakawanda ichena rakazara musoro mavo, asi vakadhaya rakawanda zvinorava vachena vakazara kumashure kwavo, vakamirira vachena vakawanda. Mukatarisa newspaper kubva January kusvika izvezvi mukaona vaMnangagwa vachikwazisana nemunhu, vanokwazisana nemunhu nekuti vari mumiririri vevachena. Isu tiri kutaura kuti tiri bato rinomiririra vanhu vatema, hatinyari kuti tinomiririra vanhu vatema, asi tiri kuti vana havana kuvhurwa mukana. Example, Abigail Machesa wekuManicaland akasungirwa $10 worth of diamonds akanzi apike 5 years mujeri. Vana vari kutambudzika 5 years mujeri dzevana vari kuchera. VaChiwenga vanotaura pachena kuti makorokoza machera pese pese, zvitutu zvenyu fushirai. Asi tinoona havange vasingaone here kuti pachivhu pabvuma harisi gomo. Vaifana kutanga vambotaura nemakambani iwayo vasati vangomhanya vangotaura kuti vana vedu vaita zvitutu nemakomba, nekuti greda neescaveta hazvingakundika ane piki nechiziri nehama. Saka isu tiri kuti 1980 freedom movement toda kuvhurira vana mikana. Hatisade kunyepera kuti hazi kuchaya mabasa, asi toda kuti vana vavhurirwe mikana yekuti vadye nyika yavo. Saka apa muri kuti dai vana veZimbabwe varegerwa vachiita zvavaita kuChiadzwa neMarange, ingori bata wabata munhu achitora madiamonds ipapa achinozvitengesera. Ndizvo here zvamuri kuti tozvipa semenzaniso takatarisana nezveupfumi hwenyika kuti kana ndakanzwa kuti kukadoma kwaita gold tongotorana neshamwari dzangu tongochera ipapo kuti kana tariwana tongonotengesa. Right. Saka isusu tiri kuti varungu vakatanga sei? Varungu vakatanga vachichera, varungu vakatanga vachichera vachikotengesa. Saka nekuti zvakuitwa nevanhu vatema zvashata, nekuti zvaitwa nemunhu ane piki nefoshoro zvashata, isu tiri kurambirana nazvo. Pfungwa iyoyo yekuti panofanira kucherwa diamond panomaita murungu, nekuti mari yawandisa pakufanira kuita kambani. Isu tiri kuti vana vedu vanofanira kuwaniswa mukana, tovaronga tichizovabatsira kuti, nekuti chakaitika ndechekuti pakangonzi pabira diamond kuChiadzwa
pakuiswa feri vana vakaurayiwa kuti vapindirei muchiadzwa panzvimbo yekuti ivavo vanga vari muchiadzwa ndo vaifanira kunzi oright toita sei kuti mubhenefite zvamuri kuita toita sei kuti muwane zvamuri kuita asi tinoona izvo zviri zvana ubeti mbofu vakataura kuti ine handipinduri nyaya dzekuti madiamonds akafamba sei vari kufamba havasungwe vanotaura zvavanoda maererano vamwe vakawanda even maformer president vakaramba kutoenda kuparliament vachinotsanangura nyaya dzemadiamonds madiamonds paakaenda mumaoko emainvestor hanga muri kuzviona kana zviri muzvirongwa zvevarungu zvinonzi zvakanaka asi muzvirongwa chevarungu varungu vakachera 15 billion kana kuti more worth of diamonds hapana chakabuda hapana anocomplain asi nekuti isu tati vanhu vedu ngavaitewo zvavanoda zvaakurwadza asi tinoziva kuti nyika even vanhu vese vanotaura kuti takatobenefita more as a country pakachera vana vedu madiamonds nekuti vaigara kuchirundo vakataura kuti mazuva ediamond akomanaka takambodya mari asina kumbochera kuchiyadzo ngatiti imimi mapiwa mukana wekugara semagariro andakaita imimi neni navamugabe former president mubvunzo wamukatange kuvabvunza ndiwo kuti vamugabe ndinovaudza handidi kuvabvunza because vamugabe harina mubvunzo nezvo nekuti vakatoita zvavanoita vakatopedza nyaya yavo ndinokwanisa kuvaudza kuti mistake yenyu number 1 yanga iri yekuti makasaina Lancaster House Agreement mukatadza kupa vana nhaka yavo semaererano nechimurenga chekutanga. Mistake number 2, mukasaina anonzi bilateral protection of investment agreements. Baba vamugabe makakanganisa ipapo nekuti you legitimized colonially acquired property. Because remember, when you forcibly now took the land back to the black people in 1997, the white men pretended that they were foreigners. They produced foreign passports and they said, we want to be compensated according to the bilateral protection of investment agreement, of which I'm saying, ma 1980, vamugabe, maifunga ipa maingo sainiswa, hanzi maingo famba nyika yese mtungono saina mtumati, kwese. Musingazivi kuti muri kusaina, ndo zvakazotinetsa, ndo nyaya yekunetsa Mnangagwa, akuda kudzokerazve achinogadzirisa nyaya idzodzo dzekuda kudzosa nekuti vatungu vakatirova nemutemo wamakasaina. But isu tiri kutaura kuti ndo mviro dzekungoti musangopinde kuti mamwiswa ti magadzwa nevarungu makungobva vanyangosaina. Saka ndo the biggest blunder yakaitwa naVamugabe. Ndo nyaya ndinogona kuvataurira mudhara wangu kuti mudhara vanhu vaiti makadzidza zvenyu but pakutanga chaipo kuziva pakurova mutemo apa nyange mainzi muri lawyer apa manga matokanganisa kudhara mamatopoeseka naMnangagwa ndobva ndavaudza kuti munofunga kuti mudhara akaita mistake day 1 because we are a communist society. We were not supposed to rush to sign bilateral agreements tichiziva kuti vanhu vedu vagara vanga vasati vane shungu nepfungwa dzekuinvesta munyika dzekunze. It was a blunder because varungu vanga vatoona kare kuti kana mukazoda kutora minda tichakutovai nemutemo. Ndo problem yandingataura yekutanga yaVamugabe nekuti chese chinofanira kuzikanwa nemutungamiri wenyika inyaya yevu. Okay. Kuva alert nekuziva nekunzwisisa kuti nyaya yachi yevu. Alright. Tuchijamba toya pana vaMnangagwa. Mawana mukana wekutora navaMnangagwa. Pavari kukanganisa ndepari. VaMnangagwa handina mashoko akawanda navo. Ndokama vaMnangagwa ndine mashoko akawandisisa navo. Vamurevi wenhema vanoda kuita kunge vaamukristu vakanyanya, vanotaura vakatsiga, vakadzikama, vakaita asi vachiita mabasa akashata. Mabasa akashata ndo avo avanojidzana nevarungu. VaMnangagwa ndingangoti he has got an uncontrollable love for white people. That is his big problem. An uncontrollable love for white people from 1980s. VaMnangagwa vanoda nevarungu zvisingaiti nekuti pakafa varungu 4 kuVictoria Falls vachinzi varungu ava vaurayiwa nemazibra, allegedly kuti vaurayiwa nemazibra.
ndopa vakarakasha 20,000 multi-billion people, and the queen was pleased. The British did not complain. Havana went to the international court, havana kumbotswaiwa, havana kumbodedzwa, havana kumbokondemn. Nyangova Mugabe vakao participate into this issue. And apparently, they were loved by white people because vaka revenge upenyu were 4 white people with a staggering 20,000 black people. Vanoda varungu zvisingaiti, hapana chavanogona kuita. Ndosaka vizwa even speech dzavo dzese matauriro avo varungu vari pamberi. Kufunga kwenyu sei vachida varungu? Sei vachida varungu because I believe kuti he's got a mentality yavo ndeyekuti havana pride as a black person, havana pride nema-values andataura iwa efirst chimurenga, havana pride yekuseva kana kuti yekubatsira nyika. Ndinotaura pamunangagwa, I've got many problems with him. He is the mastermind of Operation Murambatsvina. Munhu asina moyo wekuona kuti yanga iri Juni vana vachitonhorwa, munhu ane mwana ane napkin rimwe chete, vakati dzimba dziri illegal in our country ngadzipwanyiwe, vakava champion wekupwanya dzimba. Vamunangagwa munhu asati atombotendeuka in any way or in any form. Munhu anongoti ari pangopa fensi chete yakachena kana kuti yakagezwa, but vanotaura but havaite. Vamunangagwa munhu wamunongoona ndiri kuda kubata mbavha but hapana mbavha yavanobata. I don't know, is he hands in the lawyer, but hapana chavanoita. Changu chete kungofambisa agenda yekutsvaga vachena kuti vauye vazoimora vaipedze nyika ino. Hatimbendai pamberi apo. 2 weeks ago kwakune musangano wema-political parties neZimbabwe Electoral Commission. Imi manga muriko. Musangano iwoyo hauna kuenderera mberi, makasumuka, makapopota. Vakawanda vakati ndofunga muri moyo iwoyo imbanje. Handiti because maitiro ari kuita kaya haasiri mafambisirwo anoitwa matara. Handiti saka ndingati imimi sekuona kwenyu nepfungwa dziri kubvawo kune vamwe kuti aiwa madi kugara pasi nevamwe monyatsotaura tombotanga nekuzeki ikoko kuti dai makagara pasi motaura zvichemo zvenyu zvonzikwa zvozewa zvinhu zvoenderera mberi, ndo mafambisirwo ere angaitwe nyaya iwa. Right. Ndinoda kuti ndikutaurire chokwadi. Mutemo watinawo ndo unoti kana taona kuti chigentleman hachishandi in Africa, we behave like monkeys and baboons. Ndo yega language inokwanisa kunzwisiswa nevanhu vakadaro, nekuti ivo vari kuda kuita kaorder asi pane disorder. Vanoda kuita kunge zvinhu zvakamira zvakanaka asi zvinhu zviri mumanyongori. Saka kuti vanzwisise, kuti vaone, kuti vanyasoona kuti tinoda kuedza kuti chii, ndosaka tichimboita wedu dance around together nezvimwe zvakadaro. Nekuti ndinokutaura ndichiti first meeting professionally ndakapfeka heti inoi first day rakauya mai Chigumba vachida kutaura kuti ndivo chairperson weZimbabwe Electoral Commission. Ndakavabvunza mubvunzo imwe chete, Voice of America yakarekodha kutaura kwangu musi iwoyo, ndichitaura ndichibvunza ndichitaura ndichiti ko neiko Zimbabwe Electoral Commission isingatsiuri ZANU-PF nemamwe mapato vari kutora mari kunze vachitengana raisi namaparafini vachipa mavoters. Mai Chigumba vakantaura vakati aiwa izvozvo zvichazodhila nazvo kana election yapronounced kuti yatanga. Toenda mberi ndichisimudza zveruoko, Mai Chigumba hatizokuonei here muchidyidzana nevanhu veZANU-PF because tiri kutarisira kuti muve independent. Musangano umweyo ndichisimudza ruoko ndichitaura mune zvakanaka. Mai Chigumba vakati izvozvo hazvinei newe, inini chingondionai kana zvandaita mozozvijaja kana sarudzo yapera. Okay. Mai Chigumba musangano unotevera ndakasimudza zveruoko murume kane heti yeredhi vakundiziva.
Machigumba mazoonekwa zvezvazvo ndambotaura meeting yakapera munaya mutsvangwa kurussia kumainotsvakei kusina democracy mainodzidzei kusina democracy apa zviya zvandambotaura kumashure makuwanikwa zvemuna mutsvangwa nevamwe vakadaro tasiya musangano wakateerazve ndakasimudza kamurume kane red hat Machigumba makataura mupepa nhau kuti out of 131 political parties only 10 are going to remain because the rest will be disqualified. Mazviziva sei tisataita nomination court kuti tiri kudisqualify vakazvitaura zviri recorded mumeetings ezeki kamurume kane red hat ndichitaura navo Machigumba vachitaurira vakati izvozvo ndakambotaurawo but hazvinei newe ndikavanyararira kukasvika nomination court out of vanhu vese vandaida kuti vaite manominees muparliamentary seats vemusangano wedu vakatanga kudisqualifya sezvanga zvataurwa naMachigumba. Nomination court ikaitika sezvanga ndikati mai vanenge vakadzidza zvavadzidza kurussia ndo zvavakuita tipei voters law hapana voters law tipei mapepa vakati vaichitaura zvakanaka vaitaura zvakanaka kamai vaya unzai mapepa enyu musi weMonday tinyatsoongorora kuti akanaka here tikapaendesa mapepa edu sepolitical party dzekutanga taendesa mapepa edu mazuva ekutanga Monday tobva taendesa mapepa obva vatora mapepa obva maisa maenvelope obva kuti mapepa enyu akanaka tosangana munomination court musi wechina kunobhadharwa mapepa edu akavhurwa mazhinji aona 3 o'clock ndobva takatanga kushamisika kunzwa uyu havasi muvoters law uyu vamwe nevakadzi vavo vanga vanominata vakanzi havasi muvoters law saka inini ndobva ndati Machigumba vari kuti constitutional court yakatiti hatisi qualified as macandidates ichishandisa voters law yavakapa koti vakatadza neiko ngotipawo the same voters law ini ndanetseka naMachigumba nekuti vakafanana nemusikana anotengesera mutakishop mangu ndoti vemusikana zuva rapera chindipawoka mari yawawana wombotanga vati handina mari ndopopota ndopavanozoti ndaona $10 ndopopota voti ndaona $20 ndingasiya musikana achiramba ari pabasa. Saka in other words sarudzo idzi hadzina kujeka sarudzo haina kujeka sarudzo haisi free sarudzo haisi fair vanomirirwa masangano wedu 1980 freedom movement vakakwana vakaita seni mawarriors vatakata traina kuti vanotumirira muparliament vasanorare muparliament vakatobidirwa kare musarudzo saka izvozvo kuti hazvisi nyaya yekuti MDC haina kukomplaina sekuti MDC zvezvezvi ndononga ari kunzi mukomana honorable Chamisa vari kuti ndazomuti andipe voters law andipa yandiri kuda but chii chamboita kuti asakupe voters law yacho yakanaka so isi tiri kuti haisi nyaya yekuti MDC yafara here inyaya yekuti process yakaitwa zvakajeka here isi tiri kuti constitutional court iri invalid hapana chakaitika it's a non-event it was illegal it was irresponsible it was flawed hapana chakaitika nekuti even pataiendesa mapepa amaidza pasi takarambirwa vanhu vanosvika 460 people kunzi havasi muvoters law. So the voters law is in shambles. Tukuti kana teacher asingagoni kugadzira register revana ngaasapuwe mvumo yekudzidzisa aSamachigumba hatingapita kapa munhu akadaro unonzwa kunzi mwana arasika handiti ngatichiendai panyaya dzekukambeni apa muri kupinda here mumaruzevha mumaurban centers uko muchiparidza shoko rechinhu chenu right chinhu chedu chabata nyika yese chinhu chedu tango media kana kuti vemapepa vatozouyawo kumashure asi nekuti takatangira kumaruro tichidzidzisa vanhu chimurinda takatanga tinofambisa titoti mabhuku twedu twakadai manifesto kanofamba kakadai kanozviparidza akarekeka nekuti kana kachitaura kana tichimire kana kuti number 7 maidza pasi vachashandisa simba ravo sapresident wenyika yeZimbabwe kudzikisa mabail charges maeco cash charges kuti ave pasi pe$1 vana vaneta nekubirwa mari dzavo amai vedu vachatimiririra panyaya iyi saka ichitotaura kuti toda kuti zvinhu zvinobatika zvivimbiswe nemapolitical parties kwete kungoudzwa chete kuti
kudza ikonomi ne6%. Zvanetsa vanhu nekuti sipatanyora manifesto takatonzwa vanhu kuti zvavanoda chii. Tobva taona vana mai ndo vakataura number 7. Mudzimai wese ari kuyamwisa ngaapiwe mari kusvikira mwana wake ava nemakore achiyamwa. Madzimai akati kana mukaka wembudzi uchitengeswa, wemombe uchibhadharwa, mukaka wamai haungatomboviwe mahara. Saka ndozvinhu zvatinotarisa zvinotaurwa ne1980 freedom movement. Saka isu tinotaura pfungwa dzevanhu todziisa kuti ngadzichive dzinotungamirira nyika. Chinhu chavoka tinoita zvavanoda sevana vezimbabwe. Madzimai akati chi padzokorerei baba? Madzimai wese ari kuyamwisa ngaapiwe mari kusvikira mwana wake ave nemakore 2 achiyamwa. Vanenge vachipiwa mari nehurumende kuti uri kubreastfeed. Kusouth Africa ndo mutemo uri kurumbo iraiti yavo madzimai. Saka kana mukaka wembudzi uchitengeswa, wemombe uchibhadharwa, mukaka wamai haungaitwe mahara. Mipururu ikurira mai dzapasi vari kufanirwa nemadzimai. Iyi haidi kukambena iyi because nyaya madzimai ndo vamwe vaibhodazi madzimai vane makuhwa. Iyi manifesto yedu yakufamba nemakuhwa nekuti ndo zvaakutaurwa mumisika, ndo zvaakutaurwa kutsime, ndo zvaakutaurwa kwese kuti chinhu chedu yauya nechirongwa chakanaka izvi. Vona amai. Saka amai vakutoudza baba kuti iwe kana ukanyata zvinhu zvechinhu chedu iwe ndo wabva pamba pamwe hauna kwaunoenda. Mabata kumadzibaba ana baba vari kuti chii chatekeshera chekuti vanhu vapfuma chiti vana baba vakanzwa nyaya yefodya. Pafodya apa ndo pavakataura kuti mai dzapasika vanotaura zvepasi apa vakati fodya vanangu 100%. Kana ini samai ndosaka pavakanyora paprofile kuti ndiri fama. Kana ini sehurumende kana tava sehurumende tada vakafoni tachimba yefodya iyi tinavo mapurazi tinoti maifodya yedu asi fodya yevana nemari yavo 100% ngaende kuvana. Kana government ichitora inotora neze 15% or 5% tax year yavo ndo inoenda ichito government. Kana government yada kushungudza madzibaba vakafara, vana baba vakapembera vachinzwa nyaya iyoyo vachiti apa vanotaura nyaya dzakawanda. Mavhenda vanotaura nezvavo. Fodya yepi iri kutaurwa? Ana baba vafarira fodya imwe inoputwa yakawandwa. Ifodya yepi yamuri kutaura? Tiri kuti fodya yese yese kusanganisira iyoyo. Handidi kunyanya kutaura zvangu nyaya yefodya dzakawanda asi ndikuti fodya yedu tobhako iri kurimwa. Vanhu ngavapiwe zvavo 100% foreign currency yavo. Mai vati ini mari yavana handibati. Hanzi zvanetsa hurumende yana Obed Mpofu iyi ndeyekuti tatisaona dumbu raanaro riya yasevenza anodya. Oda kutonga yandasevenza zvakare zvanyanya ipapo. Hanzi ngapagadziriswe vana ngavapiwe yavasevenzaka. Hurumende inonzi inotora ine mvumo yekubata katax kaya aexporta ngaawane ndokuti tikudze business kuti vati vashanda vaone kuti shuwa tiri kushanda tiri kukura tichisimukira. Tana kunopedza chirongwa nyaya yemavhenda yamamboti gai imimi se #1980 freedom movement mavhenda muchaita sei kana muchinge mapinda movement? Amai dzapasi ve#1980 freedom movement vanotaura policy yavo iri pachena yekuti we want to officialize the informal sector. We don't want to create jobs. 2 million jobs dzataitaura dzainzi dzemuroad ndo dzacho zitori majobs aiwayo. Cross border ndo atori mabasa aiwayo. We want to formalize or officialize the informal sector. Hatidi kudeny, hatidi kuramba kuti kune vending. Asi tinotaura principle yedu yekuti aiwa kana waona kana nyaradzo pafiwa pakazara ingawani. Katoilet kaya kanotera ingawani pane nyaradzo. Pawandu wavanhu panoteerwa nematoilet. Saka policy yedu ndeyekuti so far so good ngatiteerei vana vematoilet, ngatiteerei nevana kuti tivagadzirire utano pacho paanoda kutengesera nekuti mwana ari kutengesera ada kutengesera pane market. Hatingauti kaenda unotengesera kuseri kwetauni kunze kwetauni nekuti hakuna market anodawo pakanuna ipapo. Ende ndo zvavanotaura kuti mupolisi yavo vachiti retail sector yakuchienda kuvanhu vatema. Retail sector, road construction ngaende kuna vanhu vatema, gold mining ngaenda kuna vanhu vatema, minda ngaidzikiswe masizes nezvimwe zvakadaro. Tinavo Dr. Francis Dana vebato re #1980
freedom movement. Regai tinzwe mashoko avo ekupedzisira sevanhu vari kukambena, sevanhu vari kutarisira kuti president wavo vachapinda mukutonga nekutungamirira nyika ineyi. Kadana mashoko enyu ekupedzisira muchiudza ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera uye vachazenge vachivhota musi wa30 Right. Saka ndinotaura nechirungu here kana neshona. Zviri kwamuri imi ndinoziva kuti vavhoti vanonzwa chii. Right. Saka inini ndichitaura ndichiti vanzwa zvakawanda zvatataura. Tichitaura kumaruwa Rural Border Education Program. Tichitaura kuti vana vaenda nekufamba nzvimbo dzinoenda kure. Asi mitemo yenyika inotaura kuti kana ukaita boarding facility kana kuti panodzidzwa pane maboarding vanofanira kuva ne 78 hectares. Zvinoreva kuti mitemo iyoyo iri kukanganisa vana kana kuti vanhu vatema. Mitemo iyoyo yatinotaura ndeimwe yatinotaura yekuti vanhu anonzi ma-deceased estate tax, mambo haafaniri kudya nhaka yemufi. 4% tax inotorwa yaya panofa vanhu vane maproperties haifaniri kudyiwa, haifaniri kudzoserwa kumashure. Izvozvo zvita zvirambira se1980 freedom movement. Isu tiri kuramba tichiti chinhu chedu into yetu, nyika iyi ndeyedu, ngatiwaniswe mikana iyoyo. Mitemo yayo inosunga vanhu vakaita sana Abigail Machesa ngaibviswe. Our people do not need foreign aid. Taramba nyaya yeforeign aid kuti ndo inova the pillar of our society. Mai vati mwana anorarama kukura nekusimba zvakanyanya nemukaka wamai wake. Ma-Arabians nevamwe vese vanogara mumadeserts inga vanorarama without even foreign aid mumadeserts. Isu tiri munyika yakaikombwa nezvinhu zvakanaka. Vanhu vari kutinyepera kuti tonda zvinhu. Our people need true freedom, not foreign aid, jobs or investors. We want our country back to the people. Chinhu chedu, nyika yedu, ivhu redu. Our policy and ideology is pro-people policy. Nyangwe madokta paya takavaudza kuti musastrike against vanhu venyu, musastrike, takamira tichitaura zvinhu boldly. Isu hatinyari kana munhu affectwa, tinotaura zvinhu clear. Haisi priority, haisi pakuti wawana mari here, asi priority ndeyekuti munhu wese anofanira kushandira nyika iyo tofanira kuseva nyika. It is there as 1980 freedom movement chinhu chedu to fight the imperialists, not our fellow countrymen. We are not fighting ZANU-PF. We are fighting the sponsors. Vaya vari kutengera Mnangagwa mabillboard akakura kune fensi yaMwari. Avari kuposta kuti vanhu vakashamisika kuti kana kune makore harioneki. Ndo vatiri kuda kufighta iva because vanodei kupingira mapolitics yedu vachisponsor political parties. Vachitenga mota dzakapfuura dzemaambulance. Unlike all other countries, all other conflicts, what we seek is not the power of politics, but the power of ownership. There is no retreat tactic. Remember, black people were fighting each other during Gukurahundi times. The white men had the same status, sitting pretty and enjoying their economic comfort zones. They didn't lose anything post-independence. Or to phrase it better, we gained nothing economically as a people post-independence. They had our land, we had the black power without prosperity. Celebrating kutonga kwaro mutema kusina upfumi is the idiocy yatinonzitaura inonzi idiocy. In 1985 we celebrated the Power Unity Accord without economic milestone for our people. In 1998 we got back part of our land, but up to date no commemoration is made or is celebrated. Hunzi akatanga ishosungwa achitanga hondo iye achicelebrate hondo yemida. Indotaura kuti hamana kuna naunzi, they are not celebrated in their lives. Kuna vanhu vakafanana nana Tongogara, very bold people, they were not celebrated. Zimbabweans, you like peace loving people. Vanhu vakangonyarara vaya vanozongoti Itai Dzamara has disappeared, Itai Dzamara has disappeared. I was abducted by the same state authority yakadisabisa Itai Dzamara, and everyone aspiring to be a president akaramba akatarisa. Even though I'm a fool, like some purport me to be a fool, what kind of a president is in the quality of those men who were sitting as they saw me being abducted? That is the same way we took when I spoke. The voice is the same voice of when we didn't see the abduction of Itai Dzamara. It was staged in HICC on that particular day, and people decided to be presidential and not act when injustice is being carried out, just because they say this man is a madman. But as we also said, maybe Itai Dzamara was a madman. We don't have Itai Dzamara anymore, and that's why we are calling now for a radical
engagement with this authority so that they are whipped into line, so that the people's voice can be heard. We need bold and stern leadership, not this kangaroo type of people who would just wait. Vanga vatomirira kuzodya sadza, vanga vatomirira kuzoita maspeech kuti vazotaura futi kuti Dzamara, when another Itai Dzamara was happening. So we want active people, we want politicians who are not coming there to drive Ford Rangers, but we want politicians who are not going to sleep in parliament. Because I can see most of those guys, they want to have salaries and sleep in parliament. But I'm telling you, if you put all our candidates into the parliament this year as Chinjet 1980, even if you put 4 of them, it's no longer. And hey. There you have it, you have heard it from hashtag 1980 Freedom Movement. Francis Dana, he has been giving us all about their political party, and remember, they are spreading their message through the little green Boganzi Chinu Chedu into Edu, our land. Their presidential candidate, you may not have heard much about it. She is Melba Zapasi. We hope by the 3rd of July you may have heard about it. And also on their manifesto, they are saying Operation David. Your last words. My last words. Sorry, I'm going to take more last words. But we've got our slogan. Yes. Notice Icho Chinu. Chinu Chedu. Nanko Into. Into Yetu. And we've got our song which says Murombo Abigail Machesa 5 years mujeri for $10 diamond yakachera vakaba 15 billion diamond vari kurana maprimary, vari kurana masecondary, vari kurana marigari election, kuvhotera raisi, kuvhotera Jerry, kuvhotera kepi, kuvhotera Jerry, kuvhotera t-shirt, kuvhotera Jerry. Icho chinu chinu chedu, icho chinu chinu chedu, chinu chedu, chinu chedu, chinu chedu, ivuredu, ivuredu, ivuredu. Notenda, shigiro rei, datenda. Thank you. Mazvinzira mega hanzi pane mukadzi ari kupika 5 years mushure mekunge abatwa aine madiamonds anokosta iwo $10, asi vanhu vakapa 15 billion vari kudya vachiguta hanzi vamwe vatove nematumbu. Zvese zvamanzwa ipfungwa dzebato rinonziro hashtag 1980 Freedom Movement. For me and on behalf of Ruvimbo Nyikadzino and Sylvester Tapumane, join us again in another exciting and informative programs. What you simply need to do is like our Facebook page. Every time we go live on air, you will get a notification, and once you get that, remember to share and invite your friends so that they will never miss some of our programs. For now, I say bye-bye. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel, and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV, building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember